Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai. Tasvika nguva yekuti tichingamidze sangano nemaropa nekuvhura dare rino zviri pamutemo. Saka tinokumbira vana baba tiusikatamiriri chero mashoko mangu tiusenga. Tichamboti taure mbichana togona kupinda munyaya dzatavinga. Kutsvagirana mhosva iri nyaya yekuvengana magaraji hazvina kunaka pamusoro penyika. Kana munhu akakanganisa zvinhu zvisingadi kudare kwamambo munomuudza momuonesa kuti ah no no apa panodai apa panodai panodai muno zvakanaka norudo. Nyika munhu anodzidziswa kuti nyika inofamba sei kugara kunoitwa sei. Kune vamwe vanhu vanotadza nokusaziva asi vanodzidziswa kugara. Toya tino dzimwe nyaya dzatosangana nadzo apa. Upombo huri kuwanda, chihure chiri kuwanda, chiri kubatanidza varume novakadzi, misha mhirizhonga hachisi kupera zvokonzerwa nemi. Varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo, imiwo vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Unoziva kuti Mwari paakasika denga nonyika akasika chinhu chakafanana naye chakakosha kudarika iye. Akati ndoda kuchiita chinhu chakafanana naye akasika munhu. Ndiwo unotonga nyika. Zvimwe zvamunozoita kuzora mafuta ekutsvukisa izvi kuzora zvenyu asi Mwari akakupai ganda rakafanana nani naiye. Saka tinongofanira kuti isu kuti ndisu takakosha panyika tofanira kuzviremekedza. E, vakadzi ava mazuva ano kupfeka kwenyu kuri kudarikidza. Izvo tikakuti kotama apa ka panapa unonge vhoko javo unokiona tobva taona nyika yacho. Ko tikadya zedu suwiti yakawanda unoona kuti chii? Protector chaiwo ukaona rinenge rakachengetedzwa. Kana rechikadzi unoona rakachirume rakachengetedzwa. Ko imi munoisire miri yenyu pachena. Chihure muri kuchiwanza musade varume vasiri venyu. Kutobva kwandaita kumba ndiye ndatoshambidzwa nevakadzi vari kumba. Saka ukuona zvandiye ndikaita zvino izvi zvichati zvangouya zvatova mumwe mukadzi atoshanda kuti ndichichenesa izvo. Saka usandipinzewo pamiedzo. Endewo musadewo vakadzi vasiri venyu. Mazvinzwa? Murume wako hapana murume akashata, hapana mukadzi akashata. Kana ukaona bondo risingafayi muka murume wako musana wati pereiwo. Kuno ma, ma elders vari kuno vari kugadzirwa zvimushoka zvomusana zvinokubatsira izvozvo. Zvinoita kuti mumba musabude nokuti moto ukatadza kuwanika mumba mushonga uwo hazvifambi. Zvinhu zvinofanira kuzviziva zvinova ndizvo. Saka unozonzwa kuti munhu abuda mumba nokuda kwenyaya dzipi idzodzo asi kuda toda kuti nyika ifambe zvakanaka. Murudo ndokugara kwakanaka. E, vanhu vakatadzirana ngatingodzidzai kuti kwamambo kwakanaka but hakusi kunyore kuuya kwamambo. Kana mauya apa hapana chatinosiya tinorova zvese. Saka hunhu muridzi wawo tinofanira kungotaura tiri kumusha dzimwe nyaya. Masabhuku wo amunenge makapiwa atinenge takagadza vanofanira kuva masabhuku vano hunhu. Kuno mumwe sabhuku woti ukamuudza chinhu anofamba achichiimba. Akutonga iwe nhasi anofamba achichiimba. Saka sabhuku anofanira kuva munhu chaiye chaiye unofanira kuya sabhuku unoti ukabva panapa unoona nhasi akuenda kutandara ari kuenda kutandara. Sabhuku ndozvaanoita. Sabhuku chaiye chaiye akakwana angafamba achitenderera hwawo unoona achiita kutamba nawo bhamujaivhi nawo hwawo. Iri leader iye. Ukandituka zvinyadzi, ukandinanga uyu. Ukandituka zvinyadzi. Taurai ipai munhu kutaura atange kutaura tu. Pamusoro changamire tikati tapinda mubhohoro iye anga ari pamberi mabe ake ndandina makesi namanatisho mashure ndikabva ndadhaira bhaketi rangu ndikweshe bhaketi rangu akabva handitiwo kunditarisirei raramba ndakanyaya ndikati pamwe mubi yangu ati ndikunditarisira usandidzvokore ndotokumamisa ati ndotokumamisa ndasimudza musoro ndifunga kuti mubi yangu ndopakati iwe wamatino kati ko inini unoti wamatino watadza kuya kumberi uchindiudza nyaya yacho ndokupakanditukira chitutsi yonzura kuti beche rako beche rako iri kuda kukumamisa ndichikurwa ndichikurova ndichikunangura nemunanga ndichipandoda kuti murume wako akunyenga rakazvii Zvanzi iwewe murume wako anotunda masperm akaora dai atunda mvura yemubhohoro pamwe aiwaiwakikomi the boss masperm emurume wako akaora ndeyakukupedza miri zvikanzi baba wako pawakafa wakawigwa nehembe pawakawigwa nehembe iri through nyaya yekuti havanga vasina hama. Kumusha kuChipinge kurefu wakabva wawigwa nehembe dzavo ndiri wani mwana ndokwanzi zvikwambo zvababa wako zvawakabva nazvo kuChipinge eh, nini ndingazvirongedza wamberi pandaiya nazvo mumba kwangu. Ndaiya nazvo mumba kwangu usiku hwacho vanzi ndobva wamuka uchindijira mwana wangu. Wamuka uchindijira mwana wangu ndosaka mudumbu mangu musingatambi. Zvikanzi muda kukumwaira mushonga uchibva ubhohoro unoti kumba kwako. Ndobva ndati oraiti andaunge ndakudai zvikanzi akakutora mumba kwenyu akakutizisa neakakutambira nepo ukasvikira ndati madhodhi enyu zvikanzi zvikanzi iwewe murume wako haana hama akukurira mushamana asekuru akukurira mushamana asekuru tadza zuva kuenda kuhama pandinorima fodya negore rino ndikarima ndikaberekwa akataura mashoko kuti ha kurimiswa fodya nasilvester Eh, utadza kutenga mafetireza enyu utadza kutenga mushoko enyu ha dai madzotsvaga dzemukuti wakabusa bhoni nemwana nezimunozera rako ndikatioreta ndokukwanisa chandikatuka nokuti ndainyara vakuru vanga ndikagara nomegara sekuru wangu ndobva zvanzi iwewe taenda kudare ndamhangara nyangu inini yandidzimba taenda kudare kudare kuyevharamba kuya ndakudarika neparodi pamba pake parodi ha Inini ndorega ndinotoitsvaga ndiri gidogori hamuna zvamunondiita ndikati bho batinobva ndikwanisa kunditi nyarara pandanyarara pandaenda kumba kwangu aitaura zvaanoona ndidarika dara madimikira nevana vake akandidzura chitutsi panyo pamhati ana chakasiya asi ndakanyara madzitezvara nanasekuru vari munharaunda nevakuru vavandikagarisana navo nokuti ndiwo hama dzangu iye uyu munext door wangu asi Pandaiwakira nechitiziswa naBatino ndakangoti iye ndaimutora sehama yangu noti inini handina kwekuenda handina hama ndaingomuti ndikavhara mukomo ndikatadza kumuka ndachindigezesa zvadaro ndaenda dare rechitu ndopakazobvuma kuuya abvuma kuuya through matare aya murume wacho ndikamuudza ndiri parodi uya through ati ndakutura ndikumamise pabeche pega pega ndopanika murume acho pandikamuti nhaimi inini handisi vazoti anokadzi mubvunze kuti mhosva yangu ndei murume wacho ati ndiyambuye anditerere nyaya dzemakuwa mundikwanire kati munhu mundu dzondikwanire ndikamuchibata pandanyarara ini nyaya yakandirwadza nyaya yezvikwambo zvababa wangu iyi ndikaidira musha mana sekuru wangu ini ndovanonditonga ndedzame vangu bvadza ndokukwakauya kumusangano pandikaudza nyaya dzese voenda kwasekuita nekwasekuru Wanzwa here Rumbidzai? Zvataurwa zvese izvi. Zvavari kutaura amatino panyaya iyi ati haisi nyaya yekuti ndakavataurira hlamba asi kuti yaive nhau yekuti tiri vagarisana amatino vakarova huku yangu ndikati amatino ko iwe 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 saka pakutaudzana pai pai Tiri kumba ndopakatakataudzana mashoko asiriwa tichipindurana. Ukapfekera hembe? Ukapfekera hembe? Pindura, ndati ukapfekera hembe. Iwe, ukapfekera hembe? Eh? Zvekuvhara zvepamuviri. Hapasi ndipo wakabuda napo? Ndipo. Kusaka unditukire pawakabuda napo? Andinambovatuka. Pindura mubvunzo ndati unotukire pawakabuda napo. Hapana. Anopenga iro. Anambomutuka pa. Mise chena ambogara pasi. Tuka vanhu pawakabuda napo. Pari padhuze nacho zvarawanga. Ndati ungatuka vanhu pawakabuda napo. Totoga pane sina ake zvarawanga. Kutaura kwese Pamusoro changamire maminete asekretary varipo vanobhuku racho naro. Unotuka vanhu vawakabuda napo iwewe. Simuka mhani. Ukakura mahara. Gara pasi. Basa rokutuka vanhu pano pano patikazvawa nesu tese unofungwa tikangobva padenga. Handikabva kuvakadziwo. Amai ava zvakutaura nekuti chokwadi zvakaitika otherwise changa ndinokwanisa kukutaurirai kuti handiko kugara kunoitwa nevanhu zvese zvataurwa naamai avo amai avo zvinhu izvo zvavakazvibvuma padera takavatonga murume wako ari kupi we amai avo eh? amai avo murume uyu ari kupi murume wangu ndiye akatobvuma mushure mekuti atona ndati iwe ndati murume wako ari kupi simuka unozvinzwawo sei izvi ndati unozvinzwa sei unozvinzwa sei takarona kudenga here isu hatina kubva pakati pevakadzi apa ko saka motadza kuremekedza zvinhu zvavakapfekera madhireza. Ndiani angarare parodhi apa izvozvi masikati machena? Handiti tikavaka dzimba dzekutienzera. Unotuka zvinhu zvatiri kupfekera mabhachi. Mbosiya timboisai mukesi. Sai mukesi. Murume wako ari kupiwe. Right, chokutanga ndakutopa judgment kuna iye. Kutuka kwaakaita kutuka mwana uyo achimutuka kumupfekenura kusara ari pedzi. Anobhadhara mbudzi 3. Against traditional leaders kungotuka public shouting muvillage kutuka zvinhu zvatikagarira panyika anobhadhara mbudzi 2. Right, zvaari kuda kuitwa mwana uyu. Zvokuti baba wake tinomuziva tinodii tozotaura nyaya tapedza. For the meantime iwewe ndoda mbudzi 3 first dziri kuuya rini? But ndakutaura newe. Mbudzi dziri kuuya rini iwe? Musha kupi? Right. Rega ndikuudze. Kunotsimwa yaita vana vakuru kuti katsiro kanorwa nechi. Isusu zvatinoita tikatarisa musi wa 13 pasina action. Pasitaurwa nyaya yekuti Job mwana waJob unoenda kurova nhasi nezvikodzi nomukadzi wako iwe. But kuti kana pasina musi wa 13 pasina action ndiri kutuma zvikodzi. Wazvinzwa? Handisi kumisa. Ndinotsvaira pamunogara ipo kusara henyu musina chamuna chikodzero hamungatuke zvinhu zvatikagarira panyika. Pamusoro chinani. Pane imwe kesi zvakaitika. Vakavigwa samoni nemupurisa na Kizito. Mushure mungu vakureteswa mari nemadzimai amwe. Ndinga ndakambana nedare. Vapirwa samoni havana kuuya kunoatenda koti. Asi inini mupurisa ndakamubhadhara yekuuya uko. Right? Inini chanamire makapa judgment. Vakataurirwa mai judgment yezvinhu zvemari yavana kubhadhara. Havana kubhadhara. Mari yedare iri kuvillage yayo chaiko havana kubhadhara. Vawaiti izovatonga iye nyaya totaura nezvayo kutuka manyadzo iyoyi havana kubhadhara. Asi vakasaina vachida kubhadhara musi wechipiri. Hatina kuvaona. Saka mari yedare yemadzimai angu havana kuibhadhara. Nedare racho rakabhadhariswa pamwe chete nemadzimai angu havana kubhadhara. Dare ravazopirwa mushure mungu vatuka chitutsi havana kubhadhara. Saka criminal amai ava. No, ndosaka taisa mbudzi 5. Patasvika tatopedza. Tosangana musi wa 13 kana pasina isu tikungokutumira zviro zvatiri kungoita izvozvo zvatinongoita. Pamusoro changamire. Ini mandionesera. Nekuti inini ndikudzokera kumba. Ndakwereta amusona mari $20 yemapiritsi anga chitoti baba ndikuda mapiritsi. Ndine mukadzi uyu handichatombokunogara. Kana ukabvunza murume wangu ari apo, ndandatoti pfungwa better ndiende kumba kwangu, kumba kwamama vangu, ende vatotonditora nenyaya yekuti anogara achiro ananga nanga neni. Pakayambisa mambo, Mira, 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 mira mwanangu, mwanangu. Ndati. Iwe uri kugara padhuze nepadhuze. Ndopawakabva. Ndopawakavaka. Wakavaka zvakadii? Pfungwa dzako dziri kufunga kuita sei? Uri pamagasi? Kana kunze kwachena unouya wondiona nai? Ndokubvisa ipapo. Haugari nenyoka. Haungarambani nemukadzi wako nokuda kwenyoka. Uyu mukadzi uyu akafanira kuti chainzi chimunzwa mundove hapana zviripo. Unoitira weti paunorara. Inga kumasvingo kune vanhu vanonzwisa vatogara navo zvakanaka. Saka tiri kuda kuti iwe kuti tukaniwa futi ngaakutuke futi wazvinzwa tava kurara. Kusatombotse tikutotuma tati musi wa 13 kana pasina tikutorova izvo zvinhu zvomumoka zvaari zvayo izvo kana dziri tsapata dzaanadzo ndo dzatinorova idzi. Jobho ndichamufonera. Pamusoro changu musi wa 13 kurefu kuti kana mangwana chaicho nokuti handina kwandinongwana mari kuti handina kwandikwanisa kuti ndingawane mudzi paizvo. Saka ndikuona zvakakodzera kuti pazviro zvenyu sechangamire munogona kuzviita. Kune chii chatiuya kutora? Vane chii taura? Ndachikukumbira miro 13 yacho yamataura. Kutaura Une chiiko? Ikono ndandisina. Aiwa. Eh? Ndofonera hanzvadzi yangu inotengei. Murume wako kutaura zvakanaka, unoziva kuti pataura nyaya yaJobho ndozvaita unotodzika. Ndosaka ndati ndikutokumbirawo kuti 13 zuva re13 racho ramataura. Hanzi uno zvinhu zvako iwewe. Hembe. Anochichana. Anoti unotarisa kumuchichidzira murume wako. Anochii mukadzi wako? Pamusoro changamire, uyu ndiye mupari wemhosva. Ini handina mhosva. Iye ndiye anozvipira kupa chaari kuda semapariro akaita mhosva. Ndiri kutaura newe zvakanaka ndokuita zvisiri zvo kai. Saka ndatokumbira kwamuri baba kuti musi wa 13 wacho ndouya nembudzi dzacho. Ndozvandatokumbira. Kana usina kuuya nembudzi dzacho unouya no 30 dollars pambudzi yega yega. 30 times 5 that's 150. Simuka uende kumusvikora muzura mwana unuti mwana undiregerere. Simuka. Famba. Vanonditiza vandiomesere nini murume wangu panhau dzezvifambo nevabereki vangu. Haufe iwe. Tati da ngaakuuraye. Wazvinzwa? Ndati ngaakuuraye uyu. Kana achidya ngaakudye. Simuka iwe. Mari yave nomwana uyu changamire. Musona auya kumba kwangu kuseni. Kumbira regerero. Ne20 dollars. Achiti mari chamari dzekutenga mapiritsi handina mari yekutenga mapiritsi. Uri kunzwa zvikuitika? Izvozvo uchisvika so. Uri kuzvinzwa zvandikutaura? Uchisvika izvozvi so kusvika kwauri kuita. Enda unopa secretary wenyu 20 dollars mapiritsi uzvinzwa yamusona yatorwa. Tiri kuwirirana. Tiri kuwirirana here iwe? Simuka uye kuno. Fuck off. Tiri kuwirirana. Manheri yako. Hapana kuona vakatokunyepera vapara kuti mhosva. Havana kuwana vana mai vavo. Inini ndinoshanda mari hapana kuwana vanopara futi imwe mhosva. Kana vasina mari havana kutsvaga kuti nyaya nekuti unomupedza kuti ndapara futi dzimwe mhosva nokuti dzine chitongo. Ndati mari uri kuenda kupa manheri yangu kai. Ndakanetsoka saka ndinodzokera mangwana. Wapo warara Kwapi zvangu. kupi? Panyauyo nyabuchakuyo. Unoziva vanhu vari kutaura vanhu vanonzwisisa vazukuru vedu chaivo but iwe uri rombe. Haufungi. Wazvinzwa? Haufungi. Ndati musi wa 30 chema zvinoitika. Unofanira kuchema nekuti waituka zvinhu zvaukagarira. Musi wa 30 wacho 150 plus musi wa 13 150 plus 20 it's 170. Tiri kuwirana unyani 170. Kubva nhasi hautuke iwe. Taura pamberi pedare muno kuti vanhu vari muno ndiregere kubva nhasi handituke. Taura. Taurisai kuti pamberi penyu chakamira handituke. Pamberi penyu changamira Ndikatuka munondiranga zvakaomara. ndikatuka mundiranga. Kanyara uyu. Gara naJobho kuno, gara nevakomana kwaMujagwiri. Hatina Jobho ndiye asara mukubva ndakana dambudziko.